Takaona Queen Tatelicious vachita live vakachena chaizvo. Ndokuona Olinda chapiwa chitara papost bagachara izvo achiti. Ko kiri kufitwa nehembe dzangu. Ndokwakaenda kama old wardrobe. Ko maiti dzaiendepi. This is Olinda chapiwa chitaura. Ndokuona Queen Tatelicious vachidaira pamusoro penhauyo vachitaura vachiti. Muti tenderewo mainandi. Hembe dzakasvika. Vedu weka Olinda adikundishaya. Ucharówa neMrume wako Titan because of me iwe. Every 2 minutes kiri this kiri that. Like really? Who does that? Womwe womwe. Makarada achinje unu wawo we utake take. Olinda anozviziva ndisina blambi but Takarasima yacho so. Do unu wawo woma keda. Vakaita take take nechino havachisie. This is Queen Tatelicious vachitsigira pamusoro pehembe dzavo dzakapiwa naOlinda chapeo. Ndo kuona zvekare vanhu vachitaura pamusoro penyaya vachiti. Olinda kana uchipa munhu zvinhu, don't do it for social media. Wakudza vanhu vese kuti wakapatate old wardrobe. Wawabvunzwa here? Saka kuda kuti tite sei, tikutende here? Kwana iwe mukulani. Tate was wearing so nice yesterday and Olinda was just teasing her aitotamba Tatelicious anga kwane hembe dzaOC dzakudhara. Maybe OC was trying to say kuti akapa Christopher wardrobe, meaning hembe size yakasirawo Chris because asisina kusimba like before. Asira wana tati vakasimba, not kuti akamupa hembe. Olinda na Tatelicious vanozivanawo. I think they are a match and they deserve each other. Olinda na Kiri ndo vanhu vanozivana manje, iwe ndiwo kutozvinetsa hako. Imi siyaya naye, nemiwo hembe dzacho munotodzidawo, ndokuona hangu kupeji kwake uko muchimukumbira zvinhu. Nemasimbira yavakaita Olinda aye, mofunga Tatelicious angakwane hembe idzodzi, nemi vanonyora munazvo imi. Tatelicious ndakunzwira dzisi chaizvo, vamwe vakaunza vabereki vavo kuEurope, ava babava almost 10 years vapinda muEurope, vachiri kungoigirwa hembe, pane kuti dzipiwe vari Africa, baba vacha vakagona kubira vanhu mari, kuchekwa blambi, dzimosva muSweden, nekusvetuka maboda vachipotera. Osi hana kupatate hembe, asi kuti kutotanga hake musindo kwaari kuita. Osi nakiri vanozivanawo, but ole anozofambwa zvekuti. Kuzongonyengerawo hake kiri kuti apote achinzwira titi kumalive uko. Regai ataure kuti akamupa hembe because Christopher anozotuka kani kana zvakwidza. Tatelicious is on Olinda payroll this day. It's very obvious nyaya Titan under the bridge episode 2 not yet out. But akachena tate and the clothes look expensive. Achashaudwa hake natate ye Olinda. Olinda na Tatelicious vanowirana manje kana musingazivi. Ini ndo matambiro awa anotoita iwayo. Amana kuita ship wardrobe here. Nyaya handina kuinzwa hangu but comment section yandipa hint. Mukangoziva kuti Olinda na tate machomi munobatsirika. Asi mainandi kendena vedwe. Vari kutembeiko. Kunzi zvakanzi because you helped me in my lowest moment. So I will forever appreciate you. Homwe ichaboka one day zvayo. Olinda chapewa apa hapana mhosva Tatelicious anomboita dzungure kutuka Olinda. Iye ari yemurungu wake anomurangarira mumatambudziko. Vanogonana vanhu ava. Ndosaka tate wacho achizomutuka ozhamba futi OC wacho. Dangi Olinda wakachenesa sisibatanya, we love you so much as dog family. Mazuano dzenyu kwini na mainanda dzipindirwe munodana na vanhu imi.